Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Mwari tinokutendai masikati anhasi She Kristu. Maite enyu Mwari She Kristu masikati ano akanaka kudai. Maita madekwani kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Baba, maita henyu panguva ino. Tinokutendai Mwari wangu, Mwari samasimba. Tinokutendai nenyasha dzenyu, nyasha dzekumusoro kudenga. Tinotenda zuva rakanaka kudai ramatipa mukana wokuuya kuzomira pamuri. Mwari, tinokutendai She Kristu nokuti Mwari muri Mwari vakatirangarira. Baba, hatidani kuvarotswa, hatidani She Kristu kuvavuki, asi tinodanwa kwamuri. Mwari, maita henyu panguva ino She Kristu. Tinotenda mavambo ekutanga kwesungano yamakaita nesu, sungano yamakaita nababa vedu, baba Abrahama. Ishe wangu, tinotenda nekuti Mwari tinoziva muri Mwari vanotida, muri Mwari makaita sungano yavo nesu. Imi She Kristu muri Mwari vapenyu. Tinotenda pasungano iyoyo Baba kuti isungano yatinoda, sungano yatinofana kuti tirambe takamira pairi. Mwari, maita henyu. Ndinotenda nekuti hapana wakaipa anogona kuuya kuzosunga kana kuuya kuzosunungura sungano yamakaita nesu. Kana imi She Kristu muchinge masunga, hapana umwe munhu anogona kuuya achisunungura. Uye kana muchinge mauya Baba kuzosunungura, hapana anogona kusunga. Baba, tinokutendai nekuti tinoziva kuti hakuna chombo chingauya chikauya chikakwirira patiri chikatirwisa. Isaiah 54 pavhesi ya 17. Hakuna chombo kana nhumbi inobva kuzorwa kana kuti inobva kuuya kuzorwa newe ingaita chinhu. Rurimi rumwe norupi runokumukira pakutongwa ruchakundwa newe, nekuti ndiyo nhaka yevaranda vaJehovha, nekururama kwavo kwandiri ndo zvinotaura imi Jehovha. Baba, tinokutendai kunyange pamakabara She Kristu mwanakomana wenyu kuti abve nevana veIsraeri kubva munyika yeIjipiti, iye mutumwa wenyu Mozisi. Mwari, makamurangarira mukamuchengetedza, mukamupa upenyu She Kristu kuti Baba arurame nemi. Baba, tinotenda nekuti She Kristu makava naye mukamuchengetedza. Kunyange baba Abrahama vachitanga sungano, Baba makavatendera kuti vabude munyika yeHarani, mukafamba navo. Baba, tinokutendai kana imi She Kristu Jesu Kristu pamakauya pano panyika. Tinoziva kuti Baba Herodhi wakarwa kuti ave anokusimudzai, ave anokubvisai munyika She Kristu Jerusalema muNazareta kuti muende kundogara kuIjipiti, nekuti Herodhi wakada kumukira simba iro rokuti Baba akuuraye, asi Mwari makanga makatendeka. Tinoziva kuti sungano yenyu Baba yanga iri paari, nekuti ndiyo sungano yamakaita nesu kuti tive tizoponeswa. Baba, tinoziva kana kunyange Josefa makaita naye sungano, akavengwa nemadzikoma ake, arota hope dzechisote, akataurira madzikoma ake vakamuvenga. Kunyange paakazorota zuva, mwedzi nenyeredzi zvichimukotamira, akavengwa kwazvo kana baba vake vakatsamwa, asi vakachengeta mashoko. Baba, makamuchengetedza mukava naye. Ndosaka bhuku yenyu ichitaura kuti hakuna chombo chingauya chikakurwira, chingauya kuzorwa newe chikakunda pauri, kana rurimi rupi nerupi rungakumukira pakutonga rungakukunda, nekuti iyo ndo nhaka yevaranda vaJehovha. Uye nekururama kwazvo pamuri matiri muchagara nesu, nekuti muri Mwari vedu. Hatidani kun'anga, hatidani kuvana vaMwari venhema, hatimukiri imi Mwari, asi Baba tinouya tichidzokera pamavambo esungano
yamakava nesu kubva pakutanga, nekuti munotaura kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya16 kuti iyo ndo sungano yandichaita navo shure kwamazuva iwayo, ndo zvinotaura Ishe Jehovha. Ndichaisa mirayiro yangu pamwoyo yavo nokuinyora pakufunga kwavo, ndo zvamunotaura kuti zvivi zvavo nekudarika kwavo kwose handichazozvirangaririzve. Zvino kana zvinhu izvi zvaregererwa, zvivi hazvisina chibayiro. Baba, tinokutendai, maite henyu panguva ino. Tava kuda kunzwa shoko renyu remusoro weshoko, mavambo esungano yaMwari pakati pedu vana vevanhu. Maita Mwari wangu, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Tinokutendai, mbiri kumusoro kudenga, rugare ngaruwanikwe panyika, nekuti nhasi taberekerwa muponesi, iyemi Jesu Kristu. Mwari makatendeka, kudziwai namatwai, rugare panyika. Baba makanaka, tinovimba nemi, tinokutendai. Ishe wangu, chivai nesu, tirangarirei, musatisiya tiri toga. Muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene tinotenda, muzita raJesu Kristu mambo wedu. Amen and amen. Ndinokutendai mama, masikati akanaka. Maswera sei apostol. Taswera maswera seiwo zvenyu. Maswera zvakanaka apostol. Maswera sei vana veDACC kwose kwose kwamuri, nevateereri kwose kwamuri, nokugamuchira muzita raJesu. Amen. Nevose vanopupura kubata kwaJesu, musavakangamwa nekuti pane vamwe vasiri mukati meDACC asi vanobata kupupura kwaJesu. Vose ivavo tinofanira kuti vaise pamberi paMwari. Amen. Haleluya. So tinotenda Mwari. Mwari vakanaka, Mwari ndo mupi weupenyu hwedu. Toda kuti bate nendima yanhasi, musoro weshoko, mavambo esungano yaMwari patiri. Haleluya. Amen. So toda kuti tinzwisise kuti mavambo avo uye zvavanotisungira kuti tiitende zvipi. Rangarirai kuti takanga tichibata mashoko makuru kwazvo patakaparidza tichiparidza pamusoro petsimu yatiri kufamba nayo, mweya wenyika nemweya wemadzinza. Tikaparidza pamusoro pekurumugwa kubva mudzinza, ndo yakava semoni yekutanga. Tikazoparidza pamusoro pekururamisa rudzi rwako. Na kurumugwa mudzinza ndofunga takaibata nyaya iyo pamusoro pababa Abrahama, vachirumugwa kubva munyika yeHarani, vakatenda mashoko avakanga vapuwa naMwari, akava mavari, vakafamba naMwari. Nokuti kuna Genesis chapter 12 inotaura pamusoro pekudamwa kwaAbhurahamu achiri kunzi Abraham asati aakunzi Abrahama. Mukanzwa pana Genesis chapter 12 pandima ya1 Mwari vachiti, zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Nawo zvose izvi Mwari vachizviita, mukazobva pavhesi ya2 vachiti, tichakuita rudzi rukuru, ndichakudza rudzi rwako ndigoropafadza, ndichakudza zita rako, iwo ucharopafadzwa. Saka ndo kurumugwa kwaakaitwa achibudiswa munyika yemadzinza, kureva kuti wakatendegwa naMwari kuti abude munyika yakanga ari, yakanga aberekwa ari mwana. Haleluya, haleluya. So toda kuti titende Mwari zvikurusisa kuti mashoko iwawo ava anotsinirwa, ava anofamba nesu, uye tive tinonzwisisa kuti kana Mwari vachiti tinofanira kuti tive tinorumurwa kumadzinza, vairevei izvo takazviparidza. Nawo iko zvino zvitava kubata ndima yemavambo esungano yako naMwari. Saka tichabata ndima iyo zvakatsetseka distinctly, tichikumbira Mwari kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Nawo iyo yekururamisa rudzi takaiparidzawo pamusoro paDhavhidha. Dhavhidha achinge achiruramisa rudzi kuna Samueri wechipiri chapter 21, muchiwa kuti pakanga paine nzara pakati peIsraeri uye nemagumo ayo. Mwari vachitipa simba iroro, vakatigonesa, vakatipa mashoko makuru kwazvo
atakadzidza zvanga zvakavanzika zvekudenga. Mwari vakatibetsera tikagona kuwimbika, tikagona kubata mashoko anotindisa kudenga. So naizvozvo ndo mashoko mamwe chete iwayo atoda kuti mubate, murambe makazenda mapari kuti chero nzara payakaitika paimba yeIsraeri, Dhavhidhi wakaenda pamberi paMwari. Nyau iri nyaya yekuziva kururamisa rudzi. Nyau iri nyaya yekuziva kurumugwa kubva mumadzinza, nekuti wakanga arumugwa, wakanga azodzwa akaitwa mambo, akava mambo, akafamba naMwari, Mwari vakava naye, iye akavavo muna Mwari. Haleluya, haleluya mama. Amen. So zvose izvozvo tichipupura, tiri kupupura mabasa aMwari anofana kuramba ari maari iye munhu anonzi mutendi. So tichitenda Mwari, Mwari ndiwo Mwari wezvokwadi, uyo Mwari ndiwo Mwari vanotisundira kwavari. Ndakambokuudzai ndikati Mwari havana kutidanira kubva musvina kuti vatiise murima, asi vakatidanira kubva murima kuti vatiise muchiedza chavo. Why can you say amen? Amen. So izvozvo tichiparidza toda kuti muhwisise kuti kana vari Mwari vamene ndo voga mupiwa upenyu, ndo voga musununguri wedu, ndo vanotisunungura, ndo vanoita sungano nesu. Hakuna umwe munhu angagona kuuya achiita sungano pakati pedu kushe kwavo ive Mwari. So kana vakatidana vachiti chiuyai vana vangu, chiuyai mugare mandiri, vairevesa uye vakanga vaine mucherechedzo wokuziva kuti muri vana vangu. Saka muchiwa vaTesaronika vekutanga chapter 4 kubva pavhesi ya7 vachiti nokuti Mwari haana kutidanira kusvina asi kuutsvene. Naizvozvo anoramba izvozvo haarambiri munhu asi Mwari anokupai mweya wake, iwo mweya mutsvene. Haleluya, haleluya. Amen. So toda kutenda Mwari kwazvo, tigokumbira Mwari kuti Mwari vatibetsere, Mwari vave nesu, Mwari vatitungamirire, uye Mwari varamba vachifamba nesu, varamba vachitita zvakanaka. So tichibata toda kuti tingohwisisa kuti ndima dzatakanga tichibata kumashuroko, takanga tichibata ndima dzandamboreva dzokurumugwa kubva mumadzinza, tikazobata ndima dzokururamiswa kurudzi. Murume anonzi Dhavhidhi aenda pamberi paMwari, nzara pakati peIsraeri nokuguma kwayo zvichiitwa nekuzvininipisa. Saka na iwo mavambo esungano yako naMwari ichiitwa, unofana kutoziva kuti kana waakuita masungano naMwari unofana kuzvininipisa. Dhavhidhi wakazvininipisa, akaenda pamberi paMwari akati, Mwari, ndavuya makore 3, nokuti bhuku yangu inotaura kuti zvino pamazuva aDhavhidhi kwanga kuine nzara makore 3 akatevedzana. Dhavhidhi akandobvunza Jehovha, Jehovha akati kwaari, imhaka yaSauro neimba yake yeropa, nokuti akaburawa maGibhonites. MaGibhonites vakanga vari vanani? MaGibhonites mukavenga kuna Joshua chapter 10 pavhesi ya2, that was the strongest nation in Israel. Rakanga riri guta guru kwazvo paimba yaIsraeri. Now vakadii maGibhonites? MaGibhonites vakati ivo tahwa kuti masvingo eJeriko atsenuka nepakati. Vakati ivo zvakanaka kuti isusu tiinde tinotsvaga mano ekuti tiwane kuti tingagona here kumira nemurume anonzi iye Joshua, nekuti gwakanga guri rudzi gwakanga gwakaropafadzwa naMwari, nekuti vakanga vari veimba yaAdhonizedheki mambo weJerusaremu. Now mukaverenga pavhesi ya2 vachiziva kuti zviro kwazvo ranga riri guta guru raivo maGibhonites, rakanga riri guta ranga riri mukati memusha waifana kuti uye kuzogarwa nemurume anonzi iye Joshua nevana veIsraeri. Asi mukadzokera kumashure tiri kutaura pamusoro pekururamisa rudzi, tisati tabata musoro weshoko wanhasi, mweya wenyika nemadzinza, asi tichiziva kuti the sermon of today mavambo esungano yako naMwari. Now pana Joshua chapter 9 pavhesi ya4 munowa uchinzi maGibhonites vakafunga mano, vakaenda senhume, vakaenda nehomo dzakanga dzakasakara pamusoro pembongoro dzavo, nembongoro dzaewaini dzakanga dzakasakara, dzakanga dzakaparuka. Now vachiinda vaida kuti vandonyepa kuti vave vanowanikwa nyasha. Saka abvunza Dhavhidhi akanzi, inyaya yesungano yakadamburwa
pakati pemaGibhonites now naSauro baba vako. Sungano iyi yakanga yadamburwa, iye Dhavhidha akati saka todii kuna Mwari, ndodii nesungano yadamburwa. Zvikanzi abvunzai ivo maGibhonites ndo vanogona kuudzai kuti makai mungaipedza sei. Now kana Mwari vachitanga sungano newe, vanotoda kuti iwewe newe ugone kururamisa rudzi rwako. Now uve unogona kururamisa upenyu hwako muna Mwari, nekuti unogona kubakwa nemweya yakaipa, mweya yerudzi, mweya yemadzinza nemweya yenyika yotokusundira kuroko. Saka Sauro wadambura sungano nekuti maGibhonites vazvininipisa pamberi paJoshua. Vava kuti Joshua watenderera masvingo eJeriko 7 times, kanomwe akatsenuka. Ndopo vakati regai tide tinosunga sungano naye. Ndokusvika vaita mano andani tikutaurira yaya. Ndokusvika vakatabva kure, vakanga vaine zvozvo zvakaparuka zvandani chikuverengerai nembuva dzavo dzakavhuvha. Joshua ndokuzoziva papa yakuti vareva nhema. Now ndokuzondoudzwa naMwari kukanzi ava ndo vanoda kupinda munyika yoda kupinda, the strongest nation in Canaan, ndo maGibhonites. Now ndo rakanga riri guta ranga rakabata ukuru yatinogona kuti kana kuti Westminster muno muBritain matiri muno muEngland, indogara muno muManchester, asi tine capital city inonzi London. Westminster ndo kunotambwa mitambo yekugadzira mitemo, ndo kune parliament. Now gurukuta rinoona nekutongwa kwezvenyika ndo kunogarawo kana mutungamiri wenyika aripo iko zvinezvi Boris Johnson. Hallelujah, hallelujah. So zvose izvo achiita izvozvo akanga atsvaga mano iwawo akati chinda undobvunzai ivo. Now maGibhonites vachindobvunziwa, vabvunziwa vakataka iwe nyaya iyi haisiri nyaya yesirivha kana ndarama, but inyaya yababa vako iwe Sauro. Sauro wakadambura sungano yedu isu naMwari. Now sungano iyi yatakadamburirwa naMwari, akauraya vana madzikoma kana kuti madzibaba kana kuti madzitateguru edu ekumasoroku 7, akavasungirira pamusoro pegomo reGibhea raSauro. Saka isu tinotodawo vana vaSauro veimba yake 7 kuti tivauraye kuti mhosva iyi ive inopera. Now bhuku yangu inotsanangura ichitiyo avudziwa izvozvo pavhesi ya5 ya2 Samuel chapter 21. Now pavhesi ya5 akavavudza iye mambo akati ndichakupai. Saka apa akazosiya Mefibhoshethi achiri chirema, mwanakomana waSauro, waJonathan, iye mwanakomana waSauro. Zvose izvozvo vakaita, vakapuwa vana vaSauro masikati machena, vakasungirirwa pamusoro pegomo reGibhea raSauro. Mvura ikanaya ine yekuzvininipisa. Ndo nyaya yandinoda kuti muchihwisira kuti pamavambo esungano yako naMwari unofanira kuzvininipisa. Hallelujah, hallelujah. Amen. So ngatichidzikai zvedu tiwe mashoko anozipa, tichibata ndima iyi zvakatsetseka distinctly, muchiwa mashoko aMwari atotisa kudenga, mavambo esungano yako naMwari. Now chiwa mavambo acho. Saka chiendai muwe kuna Isaiah chapter 51 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8. Ndoda kuti muverenge mhai, ndo musoro weshoko muchamunzwa kudzoswa kwaIsraeri. Now kureva kuti kuunzwa kwako iwe muna Mwari ndo zvatingangotaura pamusoro pekudzoswa kwaIsraeri. Iwe uri Israeri, iwe uri mwana wakadiwa naMwari. Hallelujah. Saka verengai zvenyu mhai distinctly zvakatsetseka. Fambai zvenyu mhai. Muprofita Isaiah 51. Soro shoko kudzoswa kwaIsraeri. Handei zvedu mama, kudzoswa kwaIsraeri handei. Pavhesi 1. Nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherekedzai dombo pamakatemwa negomba remugodhi pamakacherwa. Hallelujah, hallelujah. Amen. Now iyo ivhesi 1 yaverengwa namaiyo. Nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedza dombo pawakatemwa negodhi remugodhi negomba remugodhi pawakacherwa. Iyo ndo vhesi 1. Kana waziva pawakatanga manje, iyo isungano iyo. Nekuti sungano yako naMwari inotangira pakutanga kwako iwe navo. Zvino kuti paunoti iwewe 1
ndarumugwa kubva mudzinza. 2 ndaruramisa rudzi rwangu. Handisiri werudzi, handisiri wedzinza, ndabva manje mudzinza. Now ndabuda mukati memadzinza angu, ndarumugwa kubva mumadzinza. Now Mwari vochitivo manje chinditeverai imi munotevera kururama, nokuti waruramisa rudzi. Haleluya, haleluya. Rudzi rwawaruramisa uku ndogo kuna Mwari, kwete kuteve, kwete kun'anga. Nemi munotsvaga Jehovha, chicherechedza dombo pawakatemwa, negomba remugodhi pawakacherwa. Fambai mai. Pavhesi 2. Hey. Cherekedzai Abrahama baba venyu naSara vakakuberekerai, nokuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Nowa, mashoko aMwari ari kutaurwawo. Now muchicherechedza Abrahamu baba venyu naSara vabereki venyu vakakuberekai, nokuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Ndoyama muchiwani chikukoterai kuna Genesisi uko chapter 12 pamusoro pekudamwa kwababa Abrahama, vachidzivo chibuda munyika iyo yababa vako. Now yehama yako ibva panyika yako nokuhama dzako, nokuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru, ndicharopafadza, ndichakudza zita rako, iwe ugoropafadzwa, uye ucharopafadza vamwevo. Saka ndo iri kutaurwa naIsaya pamusoro pekuti wakatenda kurumugwa kubva mudzinza, akatenda kururamisa rudzi rwake. Now Dhavhidhewo achiruramisa, wairuramisa rudzi kwaIsraeri. Israeri ndiye ndo Jakobo. Jakobo ndiani? Ndo wabara vanakomana 12. Now kubva kuna Rubheni, Simeoni, Levi, Judha, Gad, Dan, Naftali, Isaac, Zabulani, Asha, Joseph naBenjamin. Vose vari 12 vachibudiswa padzinde raJakobo. Haleluya, haleluya. So izvi zvatiri kuparidzai, tiri kuda kuti muparidze kuti muhwisise kuti kana Mwari votaura pamusoro pemurume anonzi Abrahama, vari kubata pandima iyi zvakare, kuti achiziva paakadzugwa. Now riri dombo rakatodzugwa kubva pahama yake, rochitanga kutsvegwa manje kuti iwe ndakukuchera manje kuti uchive tsime rofanira kubudisa mvura, mvura inozipa, mvura yeupenyu, mvura yeropafadzo, mvura ichapa vanhu vakawanda upenyu, tigobudawo pairi sekubuda kwatakaita. Haleluya, haleluya. So zvose izvi tiri kutaura pamusoro pekuti iwe neni kana tagona kururamisa rudzi rwedu, tagona kurumugwa kubva murudzi rwedu, tagona kuchimira manje tichitanga mavambo esungano yedu naMwari, tachengeta kwazvo zvesungano iyi yaMwari, tagona kunzwisisa kuti taruramiswa, tagona kunzwisisa kuti tarumurwa. Now tabva mukati medzinza, now tamira, tatenda manje, tava kuziva kuti tava nezvibereko zvatava kuda kuropafadzwa nazvo. Ukaenda kuna Genesis chapter 12 pavhesi ya 4, ino naizvozvo Abrahamu akaenda sezvaakaudzwa naJehovha naRoti. Wakaendawo naye. Abrahamu akanga aine makore 75 years. Now 45 achibva panyika yeHarani. Abrahamu akatorawo mukadzi wake Sara naRoti mwanakomana womunun'una wake Harani nepfuma yavo yose yavakanga vaunganidza. Now vakaenda nayo kunyika yechipikirwa, nyika yeKenani. But zvichiitwa izvi zvaitwa kuti arangarire paakabva, uye iye azoziva nekwaanoenda, nekuti haugoni kutendeuka muna Mwari ugotadza kuziva zvawanga uri. Now ugozotanga kufamba rwendo rwausingazivi kwauri kuenda. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. So zvose izvi zvatiri kukuudzai, tokuudzai kuti muchimira pana Mwari, Mwari ave mubetseri wenyu, Mwari ave mugonesi wenyu, agone kukuitai vatsvene kwazvo.
So tiri kuda kuti mumire munzwisise kuti pose pamakacherwa muparangarire negodhi remugodhi pawakagona kuva unodzurwa. Now dombo ndopa rakadzugwa, mugodhi wemugodhi ndiwo wakachegwa. Haleluya, haleluya. So zvose izvi toda kuti muzviwisise. Now zvose izvi toda kuti muzviwisise. Kana tichitaura nemi toda kuti mupabate, uye shoko raMwari toda kuti rive mamuri mugone kufamba naro. Toda kuti mai vafambe nentimai zvakanaka nekuti vanga vangoverenga pavhesi 1 navhesi ya2. Toda kuti tichiwisa vatange pavhesi ya2 vadzike nayo zvakanaka tifambe nenguva. Handiye zvedu mai. Pavhesi 2. Cherekedzai Abrahama baba venyu naSara vakuberekerai, nekuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Fambai zvenyu. Pavhesi 3. Nekuti Jehovha wakanyaradza Zioni, wakanyaradza matongo aro ose, akashandura renje ravo raive seEdheni, nesango ravo raive somunda waJehovha, chikawanikwamo nokuvonga nenzwi rekuimba. Famba handei. Pavhesi 4. Ndinzwei imi vana vangu, rerekai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu, nokuti ndichatema murayiro zvakarurama zvangu, ndichazviita chiedza chavanhu. Munozviwa here? Ndinzwei imi vanhu vangu, rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu, nokuti ndichatema murayiro zvakarurama zvangu, ndichazviita chiedza chavanhu. Amen. Kureva kuti zvose izvi tichitaura tichida kuti muhwisise vana vevanhu, kuti kana Mwari vachitaura shoko raMwari rihwisisei, uye kana tichinge tichiparidza shoko raMwari toda kuti muribate. Kana Mwari vachitaura pamusoro peropafadzo yavo, havatauri ropafadzo isiri iyo, vanotaura ropafadzo chaiyo. Now zvose izvi tichitaura toda kuti muhwisise kuti Mwari havaregi kukuropafadzai kana mukateerera murayiro wavo, nokuti murayiro ndowokugona kuziva kurumugwa kubva mudzinza, uye ndowokugona kuziva kurumugwa kubva murudzi, uye uchiziva kuti rudzi ina handisisimo. Now rudzi chii? Rudzi ndo mweya unogona kubata wakaipa usiri waMwari, wotouya wova nesimba pamusoro pako iwo uri mwana waMwari, wotozopedzisira wava kutevera nyika kana vadzimu kana n'anga kana vavuki vasiri Mwari. Haleluya. Amen. Saka zvose izvozvo toda kuti muzviwisise, kuti kana Mwari vachitaura izvi vane simba ravanoda kuti muhwisise. Haleluya, haleluya. Muzvichengetedze zvive mamuri. Kana zvava mamuri muchihwisisa manje shoko ravari kutaura pakutanga kuti teererai, imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha, cherechedza dombo pawakatemwa negodhi remugodhi pawakacherwa. Kureva kuti pakutanga uku une zvimwe zvawakapuwa sungano naMwari. Chiwai manje, nokuti manga mawa pavhesi ya4 maipa vati, ndinzwei imi vanhu vangu, rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, nokuti chinoteerera kana uchiri mupenyu saizvozvi uchirarama, chaunoteerera ndo shoko raMwari ratoparidzai. Kana ukasateerera shoko raMwari iri, munongova makushe mukadzi wadenhe remhai, munogona kungova munofamba zvenyu, but ropafadzo kwamuri kana mukasagona kuteerera zvotaura Mwari. Pana zvatiri tichiita. So nzeve dzenyu dzinofanira kuti tichiteerera shoko raMwari, kuti muchigona manje kuti muve munoruramiswa musungano yavo Mwari yemavambo, sezvakaitwa Abrahama uko. Akaiswa sungano yavo ivo Mwari, vakamupa simba. Mukazona kuna Genesis chapter 17 uko ndipo pavanozotaura pamusoro pesungano yavo, voichiita mhenyu kuti Abrahamu anotumidzwa kunzi Abrahama, uye anopiwa chiratidzo chokudzingiswa. Now Abrahama wakati asvika makore ane mapfumbamwe namapfumbamwe 99 years, Jehovha akazviratidza kuna Abrahama akati kwaari, ndini Mwari wamasimba ose, famba pamberi pangu uve wakarurama. iGenesis chapter 17 iyo pavhesi ya1 yandiri kungokota. Famba pamberi pangu uve wakarurama. Ndo yandiri kutaurira kuti mavambo esungano anofanira kutanga kuva nekururamiswa.
kwauri iwe naMwari, yamuri kuhwa iyo yanga ichitaurwa namai kuna Isaiah chapter 55 pavhesi ya1 kuti nditeererei kwazvo, imi munotevera kururama. Now vachizotaura kururama vachitaura kuti imi munotsvaga Jehovha. Unototsvaga Jehovha kana warumugwa kubva muzvivi, warumubva kubva mudzinza, ndopaunenge uchiteverera manje kuti zviya zvakanzi naMwari ndofanira kuva ndinazvo ndezvipi. Now uchifamba manje uchiziva kuti uyu wakandiita Mwari ndiye wandichatevera, kwete teve, kwete n'anga, kwete vavuki. Now vamwe munoteerera zvamunovudziwa nemadzibambo enyu. Kuteerera kwasiyana nekunamata. Now kune kuteerera kwekuzviisa pasi petsoka dzekuva unoremekedza. Kuremekedza now kwakanaka, uko kunodiwa kana kuri kuvana, kuvabereki, nokuti shoko raMwari rinotaura kuti iwe ida kana kuti remekedza vabereki vako. Now ona, zviisei pasi petsoka dzevabereki venyu. Remekedzai vabereki venyu, vana baba nana mai. Ucharopafadzwa mazuva ako auchapuwa naJehovha waMwari wako pano panyika. But nemiwo vabereki vangu mopesa mavavukiso. Hamuchagoni kana kumira tichaiparidza iyo mweya wokuvuka. Hamuchazivi paya pamakatanga kunditeererei kwazvo. Imi munotsvaga kururama, mamuri hamusina kururama manje. Matova nemweya umwe usiri iwo, mweya wamunoti ndewaMwari usiri waMwari. Tikakuda kukuvudzai zvimwe zvinhu so wotoshandura. Ndaitawo nomwe mubereki wangu mushoko, ndichivavudza pamusoro pezvakataudzwa naMwari, ivo vototaurawo zvavavudziwawo pamusoro pevamwe vanovavukisa. Now izvo zvinoitiwawo kana munhu achinge arashika manje. Ende kana uchinge warashika wava nedambudziko. Now dambudziko nderekuti hauchagoni kumira pasungano iyi. Toda kuti muchiwa manje, fambai mai. Takarati muite pavhesi ya8 topanda kuti pedzi. Mama verenga pavhesi ya1 kubva pavhesi ya1 yaIsaiah chapter 51. Kuti nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa negodhi romugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abrahamu baba venyu naSara akakuberekerai. Nokuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Ndo yandanda kukota uko kuna Genesis chapter 17 kubva pavhesi ya1. Ndichiti papa Abrahamu akawira pasi netsoka dzake, akawira pasi netsoka nechiso chake. Genesis 17. Awa shoko raMwari rataura kwaari achiti, ndini Mwari wamasimba ose, famba pamberi pangu uve wakarurama, ndichaita sungano. Ndo yandoda iyo vhesi iyo. Genesis chapter 17 pavhesi ya 2. Ndoda kuti muibate mai, ndi mai iyoyo. Muise chigumwepo musavhara kuna Isaiah. Genesis 17 pavhesi ya 2. Muwe mashoko esungano. Nokuti wakatanga uko, ndosaka ndati mavambo esungano yako naMwari. Nokuti uchiiswa pamberi paMwari wateerera, nokuti wanzwa, nokuti shoko kuri chirehwa kuna Isaiah maWaMwari vachiti ivo, nditeererei imi munotevera kururama. Chinoteerera right izheve dzoisa mashoko aya kumwoyo wako. Yatai kutaurira kuna vaHebrew iya kuti kana uchinge watevera, wanzwa zvinotaura shoko raMwari, chinotevera shoko raMwari kana tiri vaKristu, moyo wozoisa mashoko ava kumweya. Haleluya, haleluya. Amen. So izvo zvotoda kuti muzviwisise kuti kana munhu achinzi ngaateerere kwazvo, chauri kurerutsa zheve ndedzako idzi dzoda kuwa shoko raMwari. Now kana wawa shoko raMwari, wochisa shoko raMwari riya mukati mauri, yaunohwa kuna vaHebrew chapter 10 pavhesi ya 16 kuti ndo sungano yandichaita navo shure kwamazuva iwayo, ndo zvinotaura Jehovha, ndichaisa mirayiro yangu pamwoyo yavo. Chinoiswa mirayiro inoiswa pamwoyo yedu kuti ive inogona kuhwisisa, yogamuchira shoko raMwari. Ndo saka uchiwa Abrahamu achizoudzwa mashoko aya, nokuti wakaudziwa akahwa nezheve, akatenda nemwoyo wake, akava anofamba nekutenda. Now muchiwawo kuna vaHebrew chapter 11 pavhesi ya1 kuti zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chechinhu chezvatisingavoni. Now mukabata ndima iyoyo pavhesi ya7 inozoti nokutenda Noa akati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa. Now zvamuri kuudziwa izvi zvekururamisa
nekutanga mavambo esungano yenyu naMwari zvinotangwa nekuti munofanira kutenda zvamanzwa. Shoko ratiri kuparidza iri kuti uzive paunotanga kuvamba mavambo esungano yako naMwari. Nekutenda Noa akati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa akagadzira areka nokutya Mwari. No, unoteerera nokuti unenge uchitya Mwari, haugoni kuteerera nokuti unenge uchitofunga kuti kana ukasaita mukadzi wako anogona kufutumarira. No, motobweza. Vamunobwezera vova vanhu vasiri vanofanira kukudzwa. Iye Mwari wameni anofanira kukudzwa kwazvo kuna varomoko. Motezenge moshandura kuhwinya kwaMwari mokufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhururuka nezvino makumbo mana. Now Mwari wokuwisirai kusvina kuti munyadzise miri yenyu. Imi munotogona kutsidzira zvokwadi yaMwari nenhema kunamata chisikwa kudarika musiki iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Inowanikwa kuna vaRoma kuchapter 1 kubva pavhesi ya23 kusvika pavhesi ya25. Why can't you say amen? Amen. So zvose izvozvo tiri kuzvitaura kuti muchiwisisa kuti kana tatenda sezvakaita Noa totya Mwari. Iye atya Mwari kuti aponese mhuri yake, akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yekururama kunouya nekutenda. So sungano iyi yekutanga ndeyekururamisa upenyu hwako muna Mwari. Wagona kubuda warumugwa kubva mumadzinza saAbhurahama, sababa venyu vanofamba nekutenda. Nekuti munozowawo kana kuna vaHebrew chapter 11 pavhesi ya8 nekutenda Abhurahama akati adanwa sekudanwa kwananchikuudzai kuna Genesis chapter 12 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya5. Akati adanwa akateerera. Ndo yamunowa kunzi nditeererei imi munotsvaga kururama. Now nemi munofamba nzira dzekuti mubate sungano yaMwari. Now akateerera akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi achapuwa ive nhaka yake, akabuda akaenda nyika yasingazivi. Now nokutenda akandogara somutorwa munyika yechipikirwa sapanyika yavamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobho vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye, nekuti akanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ariyo misha nomuvaki wayo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Izvi tiri kukuitai kuti musazovawo saAbhurahama, nokuti muchiwa shoko rochitiyo nokutenda achigara muguta rine nheyo, Mwari ari misha nomuvaki wayo. Hatidi kuti mugare panyika makatarisa masvingo ane nheyo, Mwari ariyo muvaki wayo. Mwari vanokuropafadzai, vanotoita kuti muve nezvakawanda kana magona kubata mavambo esungano yavo yavanoita nemwe pamberi penyu kwazvo. Hallelujah, hallelujah. So Mwari vachitaura kana kuna vaHebrew yananchikukoterai ndichini chinoita kuti muve munogamuchira mwoyo, nokuti kana mwoyo uchinge wauya kwauri shoko rauya muzheve rinopidza mumwoyo. Manzwa manje mashoko ataurwa nemuprofita Isaya kudzoswa kwaIsraeri. Now kutendeutswa kwako iwe ndo zvazvinoreva. Wabva murudzi, wagona kurumugwa kubva mudzinza. Now waruramisa rudzi rwako saDhavhidha. Wanamata wati vose vakabata zvakaipa Mwari vabetserei. Watenda waruramisa upenyu hwako nehwevana vako. Watenda waruramisa dzinza rako. Wainda wazvininipisa pamberi paMwari. Mwari vahwa kuchema kwako. maGibhonites vadamburwa sungano nemurume anonzi iye Sauro. Dhavhidha ndokutochema pamberi paMwari. Mwari vakati bvunzai ivo. Iye akaenda pamberi paMwari. Mwari akati indai munobvunza maGibhonites. maGibhonites vakatodawo misoro 7 yevana vaSauro nokuti vakatiurayira madzibaba emadzibaba edu. Akati chakupai sezvambareva. Akandotora vana veimba yaMikaeri, vana vaMikishi, akavaisa pamberi pavo, akasiya Mefibhoshethi chirema mwanakomana waJonathani. Vakapuwa vakaenda pagomo reGibhea raSauro, vakasungira vana vaSauro pagomo reGibhea 7 masikati machena mvura ikanaya. Mwari akanzwa tsitsi. Ndo zvinotaura 2 Samuel chapter 21 pavhesi ya14. Saka kana wagona kubata mavambo esungano yako naMwari, Mwari vanokunzwira tsitsi, vagokuita mutsvene kwazvo. Pateitoparidza mangwana pamusoro pedhimoni rengozi. Now iro ndo dhimoni remapandukira denga
kumukira denga simba, unogona kumukira Mwari simba, but kana umukira varanda vaMwari simba manje dhimoni rengozi uchariwa mangwana. Iro rinobata vazhinji. Uchitomuparidzira kudai shoko anotoshanduka ongefanika akuwa muri mose izvamupo. So umwe mudhara wangu watataura kuti ndaitotaura naye mubereki uko. Indomuudza zvandaudzwa naMwari. Iye ototi haiwa neve kwanguwo kuno mai veimba vareva izvozvo. Indiri kuda kumurayira nekumuudza mashoko anofanira kuti ave anofamba muna Mwari. Iye opanduka. Now izvo zvose zvinoitwa kana wava nedhimoni rengozi. Nekuti dhimoni rengozi rinobata nemweya wokuuka, rigobata nemweya woufeve. Hauchazivi manje chokuita. Unenge wongobondera nekuti wakonewa kubata mavambo esungano yako naMwari. Haleluya, haleluya. Amen. Ndo musoro weshoko nhasi, mavambo esungano yako naMwari. Kana wabata mavambo esungano yako naMwari wagona. Mwari vokuitai vatsvene kwazvo. Ndo pavanenge vokuchiti wagona kupupura kune tariro, nokuti unenge wataura tsamba yekuna vaHebrew chapter 12 waibata kwazvo. PaHebrew chapter 10 I beg your pardon. Waibata kwazvo yava mauri. Wotokota kuti ndakaswedera nemwoyo wezvokwadi kuna Mwari. Nokuti ndakateerera shoko rakanzi nditeererei kwazvo imi munotsvaga kururama, nemi munotsvaga ivo Jehovha. Nekuti Jehovha ndo nhovo yedu, ndo nayo ndo vanoenda kwatiri vanouya kwatiri vachitidzivirira kune zvose zvakaipa. Wava kutaura kuti ndakanzwa shoko raMwari, ndanzwa Mwari vachiti kudzoswa kwaIsraeri, vachidzosa mweya wangu mavari. Ndikanzwa vachinditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedza dombo pawakatemwa, negodhi romugodhi pawakacherwa. Na ucherechedzai Abrahamu baba venyu naSara akakuberekai, nekuti ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Unenge woziva manje kwauri kuinda kwava neropafadzo. Haucharambi wakangotarisa chete kuti ndichiona Abrahama baba vangu vandandichiwa apostolo vachindipupurira kuna vaHebrew chapter 11 pavhesi ya10 kuti nokuti akanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari misha nomuvaki waro. Iwe unenge usati uchatarisa guta rine nheyo, unenge wakutarisa manje guta rine goridhe, guta rine ropafadzo, guta raropafadziwa, guta rawapuwa woiwe kuti uwane upfumi hwedenga. Pokuyange yotsanangura kuna Samuel wokutanga chapter 2 pavhesi ya7 kuti Jehovha ndiye anoropafadza, Jehovha ndiye anopa upenyu. Waikanjwisei amen? Amen. Ndiye anopa ropafadzo uye ndiye anotuka. Ndiye anoropafadza uye ndiye anotuka. Kana mamuchifungidza kuti murombo humwe hunowiswa naSatani munozvinyepera. Wagona kuteerera manje, wamira, wagona kuchengeta shoko ratiri kuparidzira iri, wotoparidzawo uchiti naizvozvo ini sehama yakadamwa naMwari ndakaziva kuti tofanira kutsuka kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu. Iyo ndakukota manje kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya19. Naizvozvo ndaziva kuti inini sehama yakatsungawo kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativambiravo. Iwo uchitopupura izvozvo, iye nokupinda kwake pachidzidzo chetemberi ndo nyama yake kundifira ini. Nawo uchitaura manje pavhesi ya21 uchiita patimai uchiti uye ndikaziva kuti zvatine muprista mukuru kwazvo paimba yaMwari, ndakachengeta kwazvo shoko raMwari. Nawo ndikaswedera nemwoyo wezvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo wangu ukasaswa pahana yakaipa, nemiviri yangu ukashambidzwa nemvura yakanaka. Wabhabhatidziwa hana yaipa manje iya ndo yawotizisa kuti utange mavambo esungano yako naMwari yakaitwawo nababa Abrahama, yauri kunzwa Isaya achitaura kuti nditeererei kwazvo imi munotsvaga kururama sababa venyu Abrahama. Nawo wakuziva kuti nyaya yandiri kutanga iyi kune kwainofanira kuti isvike. Nawo ndofanira kuti ndisvike somewhere kwandofanira kuti ndive ndiropafadzwa naMwari. Handidi kurashika, handidi kuti ndive ndinotsvaga umwe Mwari uchiwa shoko raMwari richipupurwa kudai so. Iwo ndopaunenge uchibhecha manje, hauchisina kana umwe munhu anogona kuuya achikurwisa, achikubvisa pana Mwari. Woti ndakaswedera nemwoyo wezvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo wangu ukasaswa pana akaipa, ndikabhabhatidzwa nemvura yakanaka kwazvo. Now wozotaura kuti ndikachengeta kwazvo kupupura kune tariro yangu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakandidana yeJesu Kristu ari kupupura kuti ndive ndinofamba, ndive ndinotanga mavambo esungano yakanaka yaMwari.
yakanaka iyi ndikachengeta kwazvo kupupura kune tariro yangu kuti irege kuzunguruswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Now ndikava nerudo nemabasa akanaka. Now ndikava ndinogona kuvungana nevamwe semaunganiro avari kuita kudai so, kuti ndive ndinogona kuva ndinoswedera kwazvo pana Mwari, ndichizivawo zvino kwazvo kuti zuva rokuuya kwamwanakomana waMwari raswedera. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. So zvose izvi tiri kukuudzai kuti muhwisise kuti kana wagona kuva nemavambo esungano yako naMwari, wagona kumira pachidzidziro chetemberi yaMwari, wogona kumira uchipupura kwazvo, kupupura kune tariro yako yawakapiwa naMwari kuti isava inoraswa, uye ugozogona kutaura kuti ini ndakazoona Mwari ari mhizha, kwete wenheye but wemasvingo egoridhe, wemasvingo esirivha, wemasvingo ebusiness, wemasvingo eropafadzo yauchapiwa naMwari, wotoichinjavo. Abrahama akati iye ini ndakaona Mwari achitarira guta riine nheyo. Iye Abrahama achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki wapo. Saka ucharamba uri mutariri wenheyo iwe, wava mutariri manje wemabasa akarurama. Now iye anga iri iye raAbrahama, gura rine nheyo, iwe unenge wotarisa guta raropafadzwa manje, wakutaura kuti I now own my own factory, I now own a huge company. Guta guru, ndava nekambani yangu guru yandichasiyirawo vana vangu senhaka, nokuti Abrahama achinzi uchadyiwa mudyi wenhaka, ukawa ichikotowa kuna Genesis uku. Now uyu muprofitawo Isaiah achikota kuti uchava mudyi wenhaka, wochengeta mashoko aMwari anotisa kudenga. Now nokuti Jehovha achanyaradza Zioni, achanyaradza matongo aro ose, akashandura renje ravo rive Edom, nesango ravo rive somunda waJehovha. Mufaro nokufarisisa zvichawanikwa nokunovonga nezvizvi nekune imba yaMwari. Now mai mama verenga pavhesi ya4, fambai zvenyu ndinzwei imi vana vangu, handei fambai mai, ndiri mungokota chimidzikai. Pavhesi 4, hey. Ndinzwei imi vanhu vangu, hey. Revekai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu. Wazviwisisa manje, imi rudzi rwangu. Ndichikuparidzirai mari yekumashure yandakakuparidzirai yandaikota kubva kuna 2 Samuel chapter 21 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya14 yemurume Dhavhidhi yandachikukotera iya yokuti wakaruramisa rudzi. Now ivo vari ivo Mwari vari kuti imi rudzi rwangu. Kururamisa rudzi kunounzwa naMwari, uye mavambo esungano yako naMwari vanoiita ndiMwari ivo waitendera. Haleluya. Wawa mashoko awo atiri kuparidzawo, warangarira kuti ndakabva ndikarumugwa kubva mumadzinza, ndakabuda handisisimo. SaAbrahama wakatenda kuna Genesis chapter 12 yandakukotera kuti wakadzibuda paimba yehama dzako nepaimba yababa vako. Now akateerera akaita sezvakataura Jehovha, akaropafadzwa, akava mudyi wenhaka nekutenda. VaHebrew chapter 11 pavhesi ya8. So iwe unogona kudlawo mudyi wenhaka. Chiwa manje kuti ndinzwei imi vana vangu, rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu. Ndo pamama wamai. Amen. Hey. Nokuti ndichatema murayiro. Nokuti ndichatema murayiro. Hey. Zvakarurama zvangu ndichazviita chiedza chavanhu. Very good. Nekuti ndichatema murayiro pamberi penyu, zvakarurama zvangu ndichazviita chiedza chavanhu. Kureva kuti kana Mwari vakukupai mutemo une 10 manje, iwe wamuchengeta, wapuwa, wofana kumuchengeta, ndo chava chiedza. Ndo kuteerera manje wabva musvino. Now ndakakuudzai kuti murayiro ndo kudarika mutemo. Now kudarika mutemo ndo zvivi. Kuna 1 John chapter 3 kubva pavhesi ya3 inoti kana paine avo vane tariro yekucheneswa sezvo iye akachena, pavhesi ya4. Now kudarika mutemo ndo zvivi, nekuti zvivi ndo kudarika mutemo. Kana waona manje wava kudarika mutemo, woziva kuti chiedza chiya chekukururamisa, uve unomira naMwari, uve unorangarira sungano, mavambo esungano yako naMwari haisimo mauri. Watoirasha, waiona sechinhu chisina maturo, hausagoni kumira pasungano iye yandachikuverengerai kana kuna vaHebrew chapter 10 pavhesi ya16 yandakukoterai.
ndikati iyo ndio sungano. Ukawa pavhesi ya15 kuti noMweya Mutsvene unotipupurirawo, nokuti akatanga achiti iyi ndio sungano yandichaita navo shure kwamazuva iwayo, ndozotaura Jehovha, ndichaisa mirayiro yangu pamwoyo yavo nokuinyora pamafungo kwavo, ndo kuti vaizive, kureva kuti vanoinyora pamusoro pehana dzedu. Nao vachiisa pamberi pedu, Dhavhidhi anotaura kuna mapisarema 19 Psalms 119 pavhesi 11 kuti ndakaisa shoko renyu muhana yangu kuti ndisakutadzirai. Wanyora manje mashoko aya pawendefa yemwoyo wako, wachengeta sungano, mavambo esungano aunohwauko ari kutaugwa uko kumurume anonzi Abrahamu, akava nawo akafamba nawo. Ndo paunohwa manje uchidzi zvivi zvavo nekudarika kwavo handichatozvirangariri. Zvino kana zvivi izvi zvinhu izvi zvaregeregwa, zviva zvisina mubayiro. Now iyo vaHebrew chapter 10 pavhesi ya17. Saka kana waona kuti zvivi zvavo, zvivi zvedu kasvike zvadarika, hazvicharangarigwizve. Zvino kana isu taziva kuti zvinhu izvi zvaregeregwa, zviva zvisina chibayiro, tava kuziva kuti mubayiro ndo Mwari, ndo Jehovha, ndo vakauya kuzotibatsira. VaRoma chapter 5 pavhesi ya20. Mutemo wakauya kuti kudarika kuwande. Now asi zvivi pazvakawanda, nyasha dzakawanda ndokudarikidza. VaRoma chapter 5 pavhesi ya20. Why can you say amen? Amen. So tiri kupupura pamusoro pako iwe mwanakomana wavanhu kuti chidzoswa muimba yaMwari. Now pedzai zvenyu mai. Mama averenga pavhesi ya4 kuti ndinzwei imi vana vangu, rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu, nekuti ndichatema murayiro. Zvakarurama zvangu ndichazviita chiedza chavanhu. Fambai mai. Kururama pavhesi 5. Hey. Kururama kwangu kuri pedo. Very good. Ruponeso rwangu rwabuda. Wazviwisisa manje. Saka kururama kwaMwari kuri pedyo pazvo. Now kururamisa iwe, waruramiswa kubva munzinza manje, waruramisawo newedzinza. Now fambai mai, kururama kwangu kuri pedyo. Kuno tinovhiro paDACC, Dunamis Assembly of Christ Church, ndo kereke yandakadanirwa kuti ndipupure kwazvo. Kupupura kune tariro kuti irege kusuguriswa, nekuti iye wamene Kristu wakapikira. Now ngatirayirane, tive nerudo, tirayirane mwoyo. Ndo mwoyo watiri kurayira naye. Ndiri kukota kuna vaHebrew chapter 10 yandiri kukotawo ndichiparidza apa. Tirayirane nemwoyo, tive nerudo nemabasa akanaka. Saka ukawa manje kururama kwangu kuri pedyo, ruponeso rwangu rwabuda, maoko angu achatonga vanhu. Fambai mai ipapo. Maoko angu akatonga vanhu. Tokorai vhesi iyoyo. Maoko angu akatonga vanhu. Verse 5. Tangai pavhesi ya5 mama wangu. Pavhesi 5. Hey. Kururama kwangu kuri pedo. Dowa. Ruponeso rwangu rwabuda. Wazviona mani. Ukaenda kuna Isaiah 61 inokuudza kuti sumuka, nekuti chiedza chauya. Chauya kuzovhenekera. Mukati merira Isaiah 63. Now ndo zvainoreva izvozvo pamusoro pechiedza chauya kuzovhenekera mukati merima. Chiedza ndiani? Chiedza ndo Mwari. Chiedza Isaiah 60, I beg your pardon, ndiregerere Isaiah chapter 6. Simuka uvhenekere, nekuti chiedza chauya, chako chasvika, kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Nekuti tarira, rima richafukidza nyika, nerima guru marudzi avanhu, asi Jehovha achabuda pamusoro pako, kubwinya kwake kuchaonekwa pamusoro pako. Why can you say amen? Amen. Hallelujah. Marudzi achauya kuchiedza chako, namadzimambo kukubwinya kwako kukuru kuchabuda pauri. Ringira kwose nemeso ako, uone vose vanoungana pamwe chete vachiuya kwauri. Vanakomana vako vachauya vachibva kure, vakuda vako vachabereka paudyi. Kureva kuti iwe uchaberekerwa vanhu pakuropafadzwa naMwari kana wateerera, wagona kubata mavambo esungano yako naMwari. Hallelujah. Amen. Praise God. So chiedza Isaiah chapter 60, kunaka kweJerusarema rakavandudzwa naJehovha. Now wanga uchiwa manje Mwari vachikuudzai, vachikudzidzisai pamusoro pekunaka kwenyu imi kuti chidzokai imi vana veIsraeri. Manga mava pavhesi ya5 mai chimbidzikai, toda kubata kusvika pavhesi ya8 pedzi chikari chichitibve. Fambai mai. Kururama kwangu kuri pedyo, neruponeso rwangu rwabuda mumaoko angu. Achatonga vanhu. Dzokorai vhesi iyo mai. Pavhesi 5. Hey. Kururama kwangu kuri pedo. Hey.
ruponeso rwangu rwabuda. Famba. Maoko angu achatonga vanhu. Kana tichikuudzai pamusoro pekutongwa takambokuudzai. Nawi yatikuudzai kuti tangai kuziva mavambo uye nesungano yenyu yamakapuwa naMwari. Zivai kuti kune kwamunoenda. Uye zivai kuti muchanotongwa. Na kana ukagona kutevera mavambo esungano yamakapuwa naMwari, zivai kuti munotongwa naMwari. Uye Mwari vachatonga vose vakafa nevapenyu. Iyewe kana Mwari vakauya kudai vanouya vachitonga iyewe. Ende usafunga sokuti vachatonga nekutonga kusakarurama. Vachauya vachitonga nekururama kwavo kwazvo. Vachitonga newe wakaoma musoro kudai. Kusatenda kwako kana kutenda kwako hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Uye hazvigoni kuti Mwari vachinjiwe pamusoro pekutongwa kwavo nekuti iwe watsamwa. Ende kana watsamwa ziva kuti kutsamwa kwako kuchatongegwa kutsamwira shoko raMwari. Hallelujah, hallelujah. Ukawa kuna zvakazarurwa uko chapter 15 pamusoro pesimba raMwari chaiswa pamusoro pedu isusu. Nekuti uchiwa Mwari vachitsamwa ukawa pavhesi ya 1 ndinoida ndimai ndakaikota ndikaisveda chaizvo. Zvino ndakaona chimwe chiratidzo kudenga chikuru chinoshamisa ichi. Vatumwa vanomwe namatambudziko manomwe ekupedzisira. Nekutsamwa kwaMwari kwakapera nawo. Ndikaona chakaita segungwa rinovherekera moto. Naivo vakanga vakunda chikara nomufananidzo wacho nechiverengo chezita racho. Vamira pamusoro pegungwa rinovhenekera. Vaine mudimwa waMwari. Why can't you say amen? Amen. Uchaona kana wakunda manje. Ndo paonenge woimba manje. Vakanga vachimba rwiyo rwaMozisi mutemo. Hallelujah. Guyo kwomwanakomana waMwari pamuchinjikwa. Nawo neguyo gwegwayana. Vachiti Mwari wamasimba ose waonga uchiwa uko yakabhejewa na Mwari kuna Genesis chapter 17. Maiverenga mind mai kuna Genesis chapter 17. Mwari wamasimba ose. Uchiwa wachimba vachiti ndekwa ndakawa wachimba vachiti Mwari wamasimba ose. Mabasa enyu akarurama anoshamisa. Mambo wamarudzi nzira dzenyu dzakarurama. Ndedzokwadi. Why can't you say amen? Amen. Muchiwa kuti ndinotonga nezvakarurama. Muchiwa kuti ndimi munotsvaga kururama. Mwari vakarurama vachakutongai. Ndikaona chakaita segungwa rinovhenekera. Now rakavhenganiswa nemoto. Naivo vakauya vakunda chikara nemufananidzo wacho nechiverengo chezita racho. Vamire pamusoro pegungwa rinovhenekerwa. Vaine mudimwa waMwari. Zvakazarurwa chapter 15 pavhesi ya 2. Vakanga vachimba rwiyo rwaMozisi muranda waMwari mutemo. Kuya uye vachifamba vachirova nekwaya guyo kwegwayana pamuchinjikwa. Ishe vachimba vachitiwo Ishe Mwari wamasimba ose. Imi ndimi mune mabasa makuru, mabasa enyu akarurama anoshamisa. Mambo wamarudzi nzira dzenyu dzakarurama ndedzezokwadi. Ndianiko angarega kutya nekukudzai zita renyu Ishe, nokuti imi moga muri mutsvene. Nokuti marudzi ose achauya achinamata pamberi penyu. Nokuti makarurama uye kururama kwenyu kwaratidzwa. Why can't you say amen? Amen. So muchiuya muchiona izvozvo kana marega manje kururama matanga kutevera svina. Marega kufamba pamavambo esungano yatiri kuti tangai naMwari. Muchiwa kuti cherechedzai wedombo pawakadzurwa newegodhi gombo remugodhi pawakacherwa. Kana maramba kuteerera shoko ratiri kuparidzirai, kana mavona sekuti harina basa moti mamweni, ivo Mwari vachikupupurirai kwazvo kuti muchengete kupupura kune tariro yekuti kurege kuzungunuswa nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Motoona fanike hatina zvokuita uye tashayiwa mashoko ekukutaurirai. Imuchiwa kunzi cherechedzai Abrahamu baba venyu naSara akakuberekai, nekuti ndakamudana achiri mumwe chete ndikamuropafadza ndikamuita vazhinji. Nekuti Jehovha akanyaradza Zioni, akanyaradza matongo ose ayo, akairopafadza, akava seIdhoni nesungano yavo ikava pavari. Ndinzwei imi vana vangu, rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, imi rudzi rwangu, nekuti ndichatema murayiro zvakarurama zvangu zvicharatidzwa pamberi pangu. Pamberi penyu imi vana vangu zvichaitwa sechiedza chavanhu. Kururama kwangu kuri pedyo neruponeso rwangu rwabuda. Maoko angu achatonga vanhu. Zvivi vose vanoita zvivi vachatongwa. Saka kana muchiwa Mwari vachitaura izvi, vari kureva kuti iwe neni ngatiruramiswe. Ndosaka muchiwa ndichikukoterai kuna Isaya uko, ndozokukoterai kuna zvakazarurwa pamusoro pekutongwa. Ndiani angarega kutya nekukudza zita renyu?
zvakazarurwa chapter 15 pavhesi ya4. Ndiani angarega kutya nekukudza zita renyu, Ishe, nekuti imi moga muri mutsvene, nekuti marudzi ose achauya achinamana pamberi penyu, nekuti makarurama, uye kururama kwenyu kwaratidzwa. Ukawa kuchinzi shure kwaizvozvo ndakaona temberi tebenikano yezvapupu yokudenga yazarurwa. Mutemberi mukabuda vatumwa vanomwe vana matambudziko manomwe, vakafuka mucheka wakachena unopenya, vakasungwa pazvipfuva zvavo unopenya, vakasunga pazvipfuva zvavo namabhaneri endarina. Ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chikapa mutumwa wechinomwe, ndiro nomwe dzendarira dzikatanga kupupura mashoko aMwari. Zvose zvatiri kupupura izvi, kana ukatadza kurangarira pawakatemwa nepawakacherwa, uye ukatadza kuziva kuti ropafadzo yekudenga ichauya kune avo vakachengeta kupupura, ukawa zvakazarurwa chapter 16 pavhesi ya4 kuti wechitatu akadurira ndiro yake panzira nemumatsime emvura ikashanduka ropa. Ndikanzwa mutumwa wemvura achiti, imi makarurama, muripo, makanga muripo, mutsvene, nekuti makatonga saizvozvo, nekuti vakadurura ropa ravatsvene nevaprofita muvakafa, ropa kuti varinwe, vakafanira naizvozvo. Ndikanzwa aritari ichiti, hongu Ishe, Mwari wamasimba ose, kutonga kwenyu ndokwechokwadi, kwakarurama. Why can you say amen? Amen. Zvakazarurwa chapter 16 pavhesi ya7. Izvi tikukuparidzirai kuti muve munotanga mavambo esungano yenyu naMwari yakanaka, mugotenda muchifamba muchiziva kuti ivo Mwari vamene ndivo vane ropafadzo. Handei zvenyu mai, tichipedza manga maverenga pavhesi ya5, kururama kwangu kuri pedyo neruponeso rwangu rwabuda mumavoko angu, achatonga vanhu. Zvivi handei, zvivi zvichandimirira, dowa zvichavimba noruoko rwangu. zviwisisa manje, ruoko rwaMwari ndio huchatonga zvivi, uye zvivi zvichamirira Mwari pamberi pavo kuti vatonge vana vevanhu, uye muchatongwa sematongero avakaita nguva yaNoa. Asi nguva iripo inguva yekuti iwe utange kuita sungano yemavambo ako upenyu hwako naMwari, uichengete muna Mwari sekuchengeta kwakaita sungano yavo Mwari nemuranda wavo anonzi Abrahama. Handei mama pavhesi ya6, tarirai kudenga Pavhesi 6, tarirai kudenga. Handei, tarirai kudenga nameso enyu, dowa mucherekedze nyika pasi, wazviwisisa, nokuti denga rose richanyangarika wazviwisisa, soutsi, nyika ichasakara senguo, very good, vageremo vachafa sounyunyu. very good. Asi ruponeso rwangu ruchava nekusingaperi, kururama kwangu verengai zviripo, kururama kwangu hakungaperi. Tarirai kudenga nameso enyu, kureva kuti tarisai kuna Mwari. Kana maa muri vanhu vanga vachiita zvenyika iko zvinezvi, chitangai kuva nemavambo esungano yenyu naMwari, yekuti ndava kuda kutarisa kudenga kuna Mwari. Can you say amen? Amen. Tarirai kudenga nameso enyu, mucherechedze nyika pasi. Na kureva kuti zvivi zviri pano panyika, zvose zvamunoona izvi cherechedzai. Musangoti zvose zvamangoda kuti zvipinde mukati mamuri zvopinda. Kana vanga vavakadzi, mvana, mahure, kuba, zvose izvi chisiyai, chitarisai imi kudenga nemeso enyu, mucherechedze nyika pasi, nekuti denga rose richanyangarika. Mukawa Matthew chapter 24 pavhesi ya35, denga nenyika zvichapfuura, asi shoko rangu haringapfuuri. Asi rudzi ugu pavhesi ya34 hakungadariki kusvika zvose zvandakataura zvadarika. Why can you say amen? Amen. So muchiwa Mwari vachitaura kuti tarirai kudenga, kuna Isaiah chapter 51 pavhesi ya6, tarirai kudenga nameso enyu, mucherechedze nyika pasi, nokuti denga rose richanyangarika soutsi. Now,
kana mowa manje Mwari vakuuya nekutsamwa kwavo kwoutsi, temberi yavo yazara neutsi. Muchawa manje mashoko iwo kuna zvakazarwa chapter 15 ndoda kungoikota maindoiziva iyo. Ipapo chimwe chezvisikwa zvipeyu, verengai mai zvakazarwa chapter 15 pavhesi ya5. Tangai pavhesi ya5. Zvatiri kuti dai Mwari vanga vakuitirai vatsvene kwazvo, magona kutanga mavambo esungano yavo. Kana muchiwa Mwari vachiti tangai, chisiyai zvenyika izvi, siyai nyika, chiyei, chiya nyika iyi inokuisai kumawere ekutongwa. Kana Mwari vachiti siya havatambi, uye iye wamene wakapikira wakatendeka, iye wakakupai sungano iyi yekutanga kumavambo. Kana chikuti regai kutevera nyika ine kuparadzwa kuchauya, tiri kurevesa. Uye Mwari vachauya vachitonga, mbuya valolada anouya achikutongai. Zvose zvamunoita izvi musafunga sokuti muri kungoita zvichangopera zvakadaro. Mavapo here mai? Zvakazarurwa 15. Ndoda kuti tive tinosimbisa mashoko amahwanga achiverengwa kuna Isaiah 51 pavhesi ya6 kuti tarira kudenga nemeso ako, mucherechedze nyika pasi, nokuti denga rose richanyangarira soutsi. Kunyangarika chaiko soutsi. Kana muchivesa moto zviya, kana usati wapfuta, utsi hunotanga kufungaira. Asi pamunozotanga kufutidza, kana kuti mhepo painouya ichifutidza paya moto, utsi huya hunoenda so. Denga nameso, tarisai kudenga nemeso enyu, mucherechedze nyika pasi, nokuti denga rose richanyangarira seutsi. Ramunoona denga kudai, nyika ichasakara senguo yauya kuzorohwa neshamu naMwari, yoshakadzwa senguo. Vagremo vachafa seunyunyu, na unyunyu ndo hwamunoona huya hwamunodzinga hunonetsa huya, kana waita ziya hunotambudza. Muchavora, muchafa mose seunyunyu, muchihuparadza, muchihurova seuchihurova neruoko huchifa. Ndio mashakadzigwa amuchaikwa pano panyika naMwari. Kana marega kuteerera mawa shoko ranga richitaurwa kuna Isaiah 51 kuti nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa, negodhi romugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abhurahamu baba venyu naSara akakuberekai, nekuti ndakamuita ruzhinji pamwe chete ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Saka iwe kana wagona kuteerera shoko iri, wagona kumira pariri, wagona kutanga mavambo esungano yako naMwari wako. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah. So shiwa imanje mashoko ekuna Genesis zvakazarwa chapter 15 pavhesi ya6 muwe mashoko makuru anohlisa, atoda kuti muwisise iko zvinhu ugogona kumachengeta. Fambai pavhesi ya5 zvakazarwa 15. ndambota ikota iyoyo, asi pazasi handakuikota. Pavhesi ya5 shure kwaizvozvo ndakaona temberi, tebhenekari dowa uchapupu yekudenga ikazarurwa. verengai zvishoma. Shure kwaizvozvo zvishoma. Shure kwaizvozvo ndakaona tebhenekari dowa yeuchapupu yekudenga yakazarurwa. Handei Pavhesi 6 chiwai mutemberi mukabuda mutumwa. Handei mutemberi mukabuda vatumwa vanomwe, vana matambudziko manomwe, dowa vakafuka mucheka wakachena, dowa unopenya, dowa vakasungwa pazvifuva zvavo namabhanire endarama. Famba ipapo pavhesi 7 ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chikapa vatumwa vanomwe ndiro nomwe dowa ndarama. Famba dzizere nekutsamwa kwaMwari. Kana waona warega kungoteerera zvandiri kutaura izvi ndoda kuti muzive kuti zvichazadziswa naMwari. Mwari havanyori chinhu chavasingagoni kuzoita, uye Mwari havatauri chinhu chavasingaiti ivo. Kana vakati ivo munofanira kuva munhu makarurama, ivo vakatouya vakaruramiswa. Kana ndakakuparidzai kuna vaFiripi chapter 2 kubva pavhesi ya5 kuti ivai nemwoyo wakanga uina Kristu, wokuti kunyange vakanga vari Mwari havana kuti kuinzana naMwari chinhu chavanofanira kubatisisa, asi vakazvidurura vakatora mufananidzo womunhu, vawanikwa vaine mufananidzo womunhu, vakazvidurura vakazvininipisa, vakateerera rufu, kunyange rufu pamuchinjikwa.
Now vateerera kudaro vakafa, vafa, Mwari vakavakudza zvikuru. Saka kana Mwari vachiti zvininipisei, teererai. Mwari vachiuya vakazvininipisa, Mwari akavakudza zvikuru nenyaya yekuzvininipisa. Vakavapa zita riri pamusoro pemazita avose, kuti zvose zviri kumusoro kudenga, zviri pano panyika, nezviri mumvura, nehove, nemhashe dzamunodya dzamakadzi musadya zvisina zvimbi uye zvisina makwanda, imi munongo muchingodya nemhasha dzinodya vanhu. Now vakamupa zita riri pamusoro pemazita avose, kuti zviri kumusoro kudenga, zviri pano panyika, nengombe dzamunozotaka kunamata izvo, mbudzi dzamunodira madoro dzichizuza idzo, vakaranga ndiwo basa renyu imi kumasvingoku, basa renyu rokutiza Mwari. Izvo muchikona kutanga kuita mavambo esungano yenyu yamakapuwa naMwari. Izvo ziva yenyu kuti kutongwa zvakunononoka, vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Izvo Mwari vari kukupai grace period, nyasha dzekuti mutendeuke, imi mototevera zvimwe. Now muchiwa manje kuchinzi ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chakapa mutumwa. Handimai pavhesi ya 7. Ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chikapa vatumwa vanomwe ndiro nomwe dzendarama dzizere nekutsamwa kwaMwari. Dzizere nekutsamwa kwaMwari. Nemhaka yei? Iye mupenyu nokusingaperi-peri. Ndo mupenyu nokusingaperi-peri ye. Zvizere nekutsamwa kwaMwari, iye mupenyu nokusingaperi-peri. Havagoni kutsamwa vachingoperera mukutsamwa, hai. Iwo ndiwo unofa iwe. Iwe havafi. Izvi zvizive izvozvo. Kanye, he is an immortal God. Iwe ndiwo unofa iwe. Iwe ndiwo unodoshanduka, iwe havashanduki mapisarema chapter 1:18 pavhesi ya 18. Iwe ndiwo unodochinja, uye ndiwo unovora 1 Corinthians chapter 15 kubva pavhesi ya 49 kubva pavhesi ya 53. Iwe ndiwo unoda kudorangarigwa, wakatodligwa zvose negwatakwata nemupedza chose, zvose nemhashu. Joel chapter 2 pavhesi ya 25. Iwe ndiwo unoda kuti uunzi chiteerera zvinoreva shoko raMwari. Isaiah chapter 51 pavhesi ya 1. Nditeererei, imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa, negoti remugoti pawakacherwa. Pawatangira sungano yako ndiwo uri kuudziwa iwe, wakati sei amen. Amen. Saka toda kuti iwe uwanigwe nyasha senyasha dzakawanikwa Abrahama atanga kuita sungano yake pamavambo ake esungano yake naMwari. Nokuti wari mugwa kubva mudzinza umo, wabva mukati merudzi rwako saAbrahama, wagonawo kururamisa dzinza rako iwe, wanamatirawo nzvimbo yako, vana vako nemhuri yako yose. Why can you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka uchiwa kudzi pavhesi ya 7, ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chakapa vatumwa vanomwe, ndiro nomwe dzendarama dzizere nokutsamwa kwaMwari, iye mupenyu nokusingaperi. Chiwa manje kuti mutemberi makazodini kana Mwari vatsamwa. Yandoda kuti muchiwa kuti inobatana nendima iri kuna Isaiah chapter 51 pavhesi ya 6 yanzi, tarirai kudenga nameso enyu, mucherechedze nyika pasi, nokuti denga rose richanyangarika soutsi, nyika ichasakara senguo, vageremo vachafa seunyunyu. Asi ruponeso rwangu ruchava nokusingaperi, kururama kwangu hakungaperi. Saka chiwa manje yandikutaura kuti denga richanyangarira seutsiso. Chiwa manje kana temberi zvaichaita yazara neutsi, verengai maichipitsikai pavhesi ya 8. Temberi ikazara neutsi hunobva pakubwinya kwaMwari napasimba rake. Wazviona manje, iro simba rake guru risingaperi neumwari hwake husingagumi. Varoma chapter 1 pavhesi ya 20 kusvika pavhesi ya 23. Now temberi ikazara neutsi nokubwinya, temberi ikazara neutsi kunobva pakubwinya kwaMwari napasimba rake, zvichizadza manje. Temberi yazara neutsi, yazara manje nekuti watadza kuteerera iwe, nekuti Mwari haudi kumuteerera. Asi kana wamuteerera, wagona kuraramisa neupenyu hwevana vako vanouya. Titendo muchapter 6 pavhesi ya 5. Ndinoranga zvivi zvevabereki kuvana vavo kubva kurudzi rwechitatu kusvika kuti rwechina, gwevanondivenga, gwevanondimukira. Now vane dhimoni rengozi rarichaparidza mangwana. Asi uri kuwa manje kuti
ipapo chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chakapa vatumwa vanomwe ndiro nomwe dzendarama dzizere nokutsamwa kwaMwari iye mupenyu nokusingaperi. Zvakazarwa chapter 15 pavhesi ya7. Temberi ikazara nokutsi unobva pakuhwinya kwaMwari napasimba rake. Handei mai, kukasava chinyi? Kukasava nemunhu wakagona kupinda patemberi. Wazviona manje? Kusvikira chinyi? Kusvikira matambudziko manomwe avatumwa vanomwe apera. Hallelujah. Why can't you say amen? Amen. Saka izvi tiri kuzvizisa kuti nairo nyika ichanyangarira seutsi kudai, neiro denga rigoparadzwa naivo Mwari. Isaiah chapter 51 pavhesi ya6. Denga rose richanyangarira seutsi, nyika ichasakara senguo, vagirema vachafa sounyunyu, asi ruponeso rwangu ruchava nokusingaperi, kururama kwangu hakungaperi. Saka usafunga sokuti Mwari ndo vanoshanduka uye havaperi. Ndosaka uchonzi Mwari wamene, Mwari ane masimba ose, Mwari asingagumi, Mwari wamaverengerwa namai kundima ya zvakazarwa chapter 15. Mwari iye mupenyu nokusingaperi. Temberi ikazara noutsi unobva pakubwinya kwaMwari vane masimba ake nepamusoro pemasimba ake. Kukasava nemunhu akagara kugara kupinda patemberi kusvika matambudziko manomwe navatumwa vanomwe zvapfuura. Handei mai, chimbidzikai takuda kupedza. Profita Isaiah 51 pavhesi 7. Nditeererei imi munoziva kururama, imi vanhu vano murayiro wangu pamwoyo yenyu. Wazviwisisa manje? Chinditeererei imi munoziva kururama, imi vanhu vangu vano murayiro wangu pamwoyo yenyu. Kana chikuti hatitendeukei nemwoyo wezvokwadi. Mwoyo ndiwo unochengeta shoko raMwari kuti ugone kufamba pamavambo esungano yako naMwari. Haleluya. Nditeererei imi munoziva kururama, imi vanhu vano murayiro wangu pamwoyo yenyu. Handei, musatya kuzvidza kwavanhu. Very good. Musavhundutswa nokutukwa kwavo. Wazviona manje? Kana muchiona vanhu vachiuya kuti isiyai nazvo, munowesta nguva, imi miregai kuteerera izvozvo. Teererai shoko raMwari. Handei mai, vhesi kupedzisira. Nekuti zvifuno zvichavadya senguo. Zvipfukuto. Nekuti zvipfukuto zvichavadya senguo. Nekuti handei. Nekuti zvipfukuto zvichavadya senguo. Very good. Asi chiwai manje mubayiro wao wakarurama. Verengai mai, that's the important verse. Nekuti zvipfukuto, chimbidzikai. Nekuti zvipfukuto zvichavadya senguo. Zvivhundudzi zvichavadya semvere. Very good. Asi kururama kwangu kuchavapo nekusingaperi. Noah. Noruponeso rwangu kusvikira kumarudzi ose. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah. Nekuti zvipfukuto zvichavadya senguo, zviundudzi zvichavadya semvere. Now zviundudzi ndo zvichamwe, ndo zviya zvimatiki zviya zvezvichimwa ropa pang'ombe. Now muchauroga neshamu yaMwari. Dhibha remweya mutsvene roshayikwa manje. Wofamba uchingozvikwenya ugoni kubvisa chai chakaruma kuti nga, nekuti ng'ombe haigoni kubvisa chishambwe chiri pamusana wacho. Zviundu zvichavadya semvere. Asi kururama kwangu kuchavapo nokusingaperi, noruponeso rwangu kusvikira kumarudzi ose. Hallelujah. Praise God. Now, muchizwa manje Mwari vachitaura kuna Hosea chapter 4 pavhesi ya6. Vana vangu vanoparara nekushayiwa zivo. Zivo uchatadza kuiwana sei? Iwo kana wanzwa mashoko akanaka kudai, wagamuchira shoko rakanaka kudai. VaEfeso chapter 4 pavhesi ya5. Rubhabhatidzo ndigumwe, Mwari ndiumwe, Ishe ndiumwe. Uchagona kunoita sungano ipi Mavambo kushe kwesungano yaMwari? Now, mukupedzisira ukawa Mwari vachitaura vachibheja vari ivo vanopika noupenyu hwavo kuna zvakazarwa chapter 20 pavhesi ya11. Now, kutongwa kwokupedzisira, iverengei mai iyo ndima yetipedzise, nekuti tatonzwa kuti tava kuziva kucherechedza kwatofanira kuti titange kubva neMavambo zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya11 kusvika pavhesi ya20. mai, chimidzikai. Zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya11 kusvika pavhesi ya15. chimidzikai. Waziva kuti wava neMavambo, mavambo esungano yako naMwari. Wofamba naMwari, Mwari wokuita vatsvene kwazvo,
vodurura mweya mutsvene kwauri, iwe wochifamba uchiti Mwari makaita henyu, mukaregerera nguva yekusaziva, uye mukanditendera kuti ndihwe shoko rakanaka kudai. Uye ndaziva kuti Mwari pamakarangarira Abrahamu muchimurumura kubva mumadzinza. Genesis chapter 12 baba vhesi 1 kusvika pavhesi 5. Ndikanzwawo kuti mukaruramisa rudzi gwangu ini sekururamisa kwakaita Dhavhidha rudzi gwake kwavana vaJakobho. Now iye ari mwana waJudha, asi Jakobho ane vana 12 kubva kuna Simeoni kusvika kuna Benjamini. Iye ari rudzi kwaJudha. Now naizvozvo ndaruramisa upenyu hwangu. Izvo takuda kuti tizviverenga, ndakuda kuzviita ndakuchinamata manje. Haleluya. Chiwa manje simba rinozouya pamusoro pedu. Izvo zvichazoverengwa, uchazvinzwa Mwari vachitaura. Ndoda kuti muve munongoverenga musoro weshoko kuti gozozvisa kuna Mwari. Vawe mashoko makuru anotisa kuna Mwari. Manzwa kuti cherechedzaiwe dombo pawakacherwa. Now dombo pawakadzurwa newe godhi remugodhi pawakacherwa. Imi munotsvaga kururama. Imi munoda kufamba nekuti magona kururamisa rudzi gwenyu. Imi munoda kufamba muchibata sungano. Mava kuda kufamba muchiziva mavambo esungano yenyu yamakaita naMwari. Mwari vanova nemi. Mwari vanokuropafadzai. Verengai mai musoro weshoko. Ndokoda musoro weshoko chete. Haleluya. Zvakazarirwa 20. Hey. Pavhesi 11. Good. Musoro weshoko. Ndo wandongoda uyoyo. Kutonga kwekupedzisira. Kutongwa kwekupedzisira. Na uchiziva kuti kana warega kuchengeta mavambo esungano yaMwari, pane kutongwa kunouya kwekupedzisira. Chiwa mashoko iwawo pavhesi 11. Famba imai. Pavhesi 11. Dowa. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Dowa. Naiye wakanga agere pamusoro pacho, iye nyika nedenga zvikatisa pamberi pake. Ukawa kuna Daniel chapter 7 kubva pavhesi ya 9 na 10 kuti ndakaona iye wakakwegura kudarika makore ake, akagara pachigaro choushe. Ndikaona hondo dzekudenga dziri kudyi, thousands and thousands and tens of thousands, zuru nezuru zezuru zvevatumwa vehondo kudenga zvakagara. Iye akagara, anga akagara pachigaro choushe, akachena musoro wake semakushe egwayana, nguo dzake dzakachena semakushe, nawo semazaya echando. Pachigaro chake pane murazvo wemoto, makumbo ake gururizi rwemoto rwaerera. Ndo murume ari kutaurwa uyu. Ari kuti zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Zvakazarwa chapter 20 pavhesi 11. Zvino ndakaona chigaro chikuru choushe chichena, na iye akanga agere pamusoro pacho, ivo Mwari. Haleluya. Nyika nedenga. Handei mai. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Famba. Zvikasawanirwa nzvimbo. Zvamwa muchiudzwa uchinzi iyo nyika kuna zvakazarwa chapter 15 muchiwa kuchinzi nyika ichava inoparadzwa uye ichaondongwa semaondongerwo anoitwa bunyunyu. Muchiwa kunzi iro denga pariri richanyangarara sevutsi. Ndo zvamuri kuwa izvo. Haleluya, haleluya. Amen. Mama wakuna zvakazarwa chapter 15 pamusoro pesimba raMwari, penyika ichinzi ichanyangarara. Na uchiwa imanje mashoko esimba Isaiah akazvipupurawo izvozvo kuna Isaiah chapter 51. Wazvitaura izvozvo Isaiah. Chiwa imanje mai, fambai chibitsikai. Ande mai chibitsikai. Takuda kufamba pamusoro pesimba, tiri kutaura pamusoro pemavambo esungano yako naMwari. Kana Mwari vako yakuzokutonga iwe, usafunga kuti inda iwe nguna zvakazarwa ikoko mai. Vako yakuzokutonga iwe, kutongwa zvakunononoka. Vanakomana vanosimbirira kuita mabasa asakarurama, muchidya zvenyu nechihure, muchifamba zvenyu muchidla, na muchitorana nemvana, na muchiita mabasa asakarurama. Manzwa Isaiah achitaura pamusoro pako kuti ndinotaura kwauri iwe kuti rangarira iwe nditererei, imi munotsvaga kururama, imi munotsvaga Jehovha, imi makadamwa kuna Mwari, imi rudzi kwangu, rudzi kwandakarangarira. Na warangarirwa naMwari ndopo wotarisa zvisina basa. Uchinjwa Isaiah kuna Isaiah 51 pavhesi ya 1. Nditererei imi munotevera kururama, imi munotsvaga Jehovha. Cherechedza dombo pawakatemwa negodhi remugodhi pawakacherwa. Cherechedza Abrahama baba vanyu naSara mubereki wenyu, nekuti ndakadana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita ruzhinji. Mukawa achitaura kuna vhesi ya 6 kuti tarira kudenga nemeso yenyu, mucherechedze nyika nepasi yose, nekuti denga rose richanyangarira sevutsi, nenyika ichasakara senguo, vageremo vachafa
sobunyunyu. Hallelujah. Now ndo pamaoko wamanje mai vakuverenga kuna zvakazarwa chapter 20 pavhesi 11 kuti zvino ndakaona chigaro chobushe chikuru chichena naiye akanga agere pamusoro pacho, nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Now muchiwa Isaiah achitiwo ndakaona denga iyo nyika yekumagumo kwatichafana kutinda ichinyangarara sevutsi ichikubudzai kuchiteerai pawakacherwa iwe mugodi newe dombo pawakadzurwa kureva kuti chirangarira mavambo esungano yako naMwari. Now kana ndakukubatirai ndiri kubatirai ndichibva kumasuro kuti ndakakuparidzai pamusoro pekurumugwa kubva mukati medzinza. Abrahama achirumugwa kubva mudzinza uko kuna Genesis chapter 12 achiudzwa unzi buda munyika mehama dzako, nyika yababa vako, uinde kunyika yandichakuratidza nekutenda Abrahama kuna vaHebrew chapter 11. Nekutenda Abrahama anyeverwa naMwari kuti chibuda akateerera akaenda kunyika yaakanga asingazivi, akaita mudli wenhaka. Now nekutenda akawanirwa nyasha nekururamiswa maari. Now nekutendawo murume anonzi Noa anyeverwa kuzvinhu zvaasingakisa kuona. vaHebrew chapter 11 pavhesi 6 ateerera akatenda akaita saizvozvo akavaka areka. Now akapomera nyika mhosva nekusateerera. Ichikuudzai nyaya yekuteerera kuti nyaya yekuteerera ndio ine simba iyo. Now ndio yatinoti obedience. Now mukawa kuna 1 Samuel chapter 15 pavhesi 22 Mwari vachitaura kuti watadza kutiteerera. Hauzivi here kuti kusateerera Jehovha kumukira Mwari simba. Now mweya wokumukira Mwari simba wakafanana nemweya wokuvuka, wafanana nemweya wokutorova mujenya, kurova hakata, wadova ng'anga, wava muvuki. Now kana ukasateerera ukaenda kuna Isaiah chapter 8 pavhesi 19 inotaura ichitiyo kana vakati kwamuri endai kumasvikiro, vanorira nekuita zevezeve, ng'anga, vavuki vanotorova mujenya. Now vachienda kutobvunzira kuvanhu ava mukawa kuna Ezekiel chapter 14 pavhesi 10 kuti vachava nemhosva vanotevera muprofita nekuti zvakaipa zvemuprofita zvichaenzani anonobvunzira kwaari. Mukaenda kuna Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi 18 inotaura kuti ndo zvinotaura Jehovha, ndine hasha uye ndine godo pamusoro pevanhu vaprofita vanonyangadza vachitsiusa vana vevanhu kuti vatevere svina, vachivaisa ndarira pamusoro pemavoko avo. Now maristbands amunopfekawo muchiiswa machira pamusoro pemisoro yenyu muchivhimwa semunovhimwa seshiri. Hauna kuteerera, hauna kurangarira. Now watadza kurangarira sungano yakaitwa newe naMwari kuti uropafadze naMwari. Ndakuudzai pamusoro pesungano iyi kuti sungano iyi ndio sungano huru inoda kuti iwe nenditevere. Mawa kuna vaHebrew chapter 10 pavhesi 15 kuti nomweya mutsvene unotipupurira nekuti akatanga achiti iye ndiyo sungano yachaitwa navo. Shure kwaizvozvo iwavo ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichaisa mirayiro yangu pamuromo yavo uye ndichaisa simba rangu mukati mekufunga kwavo. Zvivi zvavo zvicharangarirwa, hazvicharangarirwi, zvichadarikwa, Mwari vacharegerera. Now ukawava basa vaapostoli chapter 17 pavhesi 30 Mwari wakaregerera yake nguva yekusaziva, asi anorayira vanhu vese vese kuti vatendeuke. Now yekurayirwa iro ndio yaunofanira kuti uteerere, nokuti kana ukasateerera zvarayirwa naMwari iwe wapanduka. Now mweya wako iwewe wawisirwa kusvina. Ndio yaunga uchiwa vaRoma chapter 20 kubva pavhesi vaRoma chapter 1 kubva pavhesi 20 kuti vaiziva havo Mwari asi havana kumuvonga kana kumukudza. Vatomunzwa sekuparidza kwatiri kuita kudai, havana kumuvonga kana kumukudza. Iyo yakafanana nevaHebrew chapter 6 pavhesi 4 kuti kana vari ivavo vakambovhenekerwa vakarayira shoko rakanaka nemasimba enyika inozouya. Now vakagamuchira mweya mutsvene. Now vakaravira mashoko enyika inouya. Kana vakatsauka hazvigoni kuvavandudzazve kuti vatendeuke, nokuti vanenge vachiroverera mwanakomana womunhu pamuchinjikwa, vachimumhudza, vachimuseka, vachitomuseverera. Matadza kuteerera, watadza kurangarira iwe dombo pawakadzurwa, newe gomba remugodhi pawakacherwa. Ukatadza kutevera zvakaita baba vako Abrahama, vakafamba nekutenda, vakava mudli wenhaka. Why can't we say amen? Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ndoda kuti kana mauya muchinzwa shoko raMwari kudai so itaiwo amen kuti Mwari ave vemene. Ndotenda iwe nyasha muzorodzi wanga aneni kuchikoro. Hallelujah. So puku yatiri kubatai inyaya yekucherechedza. Now mavambo esungano yedu naMwari
yataverenga kubva kuna Isaiah chapter 51 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 8, tikazokota ndima yekuna zvakazarwa chapter 15 yamamuchiwa kuti temberi yaMwari ikazara neutsi nekutsamwa kwose kwaMwari, nekuti kutsamwa kwaMwari kwangu kwazadza temberi yaMwari. Vatsamwa Mwari nekuti ndo Mwari vasingaperi, vanorarama nekusingaperi. Iwe unofa, iwe unotovora iwe. Now zvose izvi tichikuudzai kuna Muparidzi chapter 3 pavhesi ya 19 kuti nokuti zvinoitikwa vanakomana vanhu ndo zvinoitikwawo mhuka. Zvose zvinoitikwa chinhu chimwe, munhu ana paanopfuura mhuka nekuti zvose zvinokufema kumwe. Now zvose hazvina maturo pamberi paMwari. Vhesi ya 20, zvose zvakabva kunzvimbo imwe, zvose zvakabva kuvhu, zvose zvisadzokera kuvhu. Wakabva kudhaka uchangodzokera kudhaka. 650 chakuchengeta, asi ndiye anoziva kufema kunoburikira kumusoro kuchipa munhu, kusema kufema kunokisa kumusoro kuchipa munhu kuupenyu. Kana Mwari vachitoisa mweya wavo mukati nyama yako, ndiye anokuziva. Kana kufema kunopa dhadha, kana iyo shindi, kana shuro dzamunochengereza makanzi musadla uko kuna Hosea 66, kana nehochi nenguruve inodlaka nemadhoti yamakanzi musadla. Now Mwari vachiyo kuzotonga kuti Mwari vachadzika nengoro dzavo dzichamupupuri, ngoro dzavo dzichafanana nechamupupuri, nengoro dzavo dzemoto kuuya kuzoparadza nyama yevanhu vakarova naJehovha vachava vazhinji. Isaiah 66 pavhesi ya 15 to 17. Vakarova naJehovha vachava vazhinji, avo vanozvinatsa. Now vachitevera vamwe kumunda, vamwe vari pakati, vachidya chinonyangadza, vachidya nyama yenguruve nembeva, now neshuro. Ndozotaura Jehovha, kwete ini. Chiwa manje kutongwa kwakuverengwa manje namai. Kana warega kutevera nekuteerera nekuziva iwe pawakadzurwa dombo, kana warega kuziva mavambo esungano yako naMwari, chiwa kutongwa zvakuchaita. Fambai mai, zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya 11. Fambai mai, tichipedza chikari chizviti bveni chinamati nevana vavanhu. Zvakazarwa 20 pavhesi ya 11. Famba mukadzi wangu. Ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Famba. Naiye akanga agere pamusoro pacho. Famba. Iye nyika nedenga. Famba. Zvakatiza pamberi pake. Zvikatiza pamberi pake, denga nenyika zvikatiza pamberi pake. Famba mai. Akasawanirwa nzvimbo. Hazvina kuwanikwa nzvimbo nokuti kudenga kuchava neJerusarema rimwe rauchatoona. Kana wakunda, wagona kuchengeta shoko romuchinjikwa, wakwanisa kuimba guyo gwegwayana mwanakomana womunhu, wakwanisa kuchengeta shoko raMozisi mutemo. Now zvakazarwa chapter 15 pandima ya 4. Kana wagona kumira uchitevera mutemo uyoyo. Now fambai mai. Ipapo ndikaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pechigaro chousho, bhuku dzikazarwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri, norufu neHadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mavari mukati megungwa neHadhesi. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandirwa mudziva remoto, ndiro rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Why can't you say amen? Amen. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu akakandirwa mudziva remoto, why can't we say amen? Amen. Hallelujah. Dai Mwari vanga varopafadza kutaura kwamashoko avo. Ndakuda kunamata nani anzwa shoko raMwari. Ati ini Mwari ndinoda kutendai. Ndanzwa mashoko enyu makuru, ndanzwa kutaura kwenyu, uye ndatenda kuti ndimi Mwari wanhasi, ndimi Mwari wazuro, ndimi Mwari wamangwana. Mwari ndinoda kutendai, ndinokumbira kuti Mweya Mutsvene uye kwamuri, uye unomira kwamuri, uye unoramba uri kwamuri, asi udzokewo pano panyika, nyika iropafadze upenyu hwangu. Ndinoda kunamata nemi, ndikumbire kuti Mwari vave nemi. Mwari makanaka, ndinoda kutendai panguva ino. Maite enyu Mwari Ishe Kristu, Mweya Mutsvene ndinotenda simba renyu dzvene. Ishe makanaka munoshamisa. Baba, ndinouya pachigaro chemutse ndichikumbira nyasha dzekudenga. Ndinotenda Ishe Kristu shoko ramataura kuvana venyu. Vana venyu vanzwa shoko guru. Tanzwa Ishe Kristu mashoko enyu makuru, kuzodzwa kwevana veIsraeri, kudamwa kwedu Ishe Kristu kuuya pachigaro chemutsa kwamuri. Tanzwa muchitimi kuna Isaiah 51 pavhesi ya 1. Nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedza dombo pawakatemwa, negomba remugodhi pawakacherwa. Cherechedzai baba venyu Abrahama, baba venyu namai venyu Sara, ava vakakuberekerai, nokuti
ndakamudana achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita muzhinji. Mwari, tinokutendai. Tinoziva kuti Mwari makatidana. Tinoziva Mwari kuti muri Mwari vanotida. Mwari maita henyu panguva ino. Tanzwa mashoko enyu makuru, mukataura Ishe Kristu, mukatitarira kudenga nemeso ako. Mucherechedze nyika nepasi payo, nokuti denga rose richanyangarira seutsi, uye nyika ichasakara senguo, vageremo vachafa seunyunyu. Asi ruponeso rwangu ruchava rusingaperi, uye kururama kwangu akungaperi. Zviro kwazvo mukati nditeererei imi munoziva kururama, imi vanhu vano murayiro wangu pamwoyo yenyu. Musatya kuzvidzwa kwavanhu, hatifaniri kutya vanhu. Bhuku yangu yotsanangura kuna Matthew chapter 10 pavhesi ya 26 kuti ityai uyo anogona kuuraya nyama, ityai anogona kuuraya nyama nemweya. Mungatya henyu iyeye, asi musatya anouraya nyama badzi. Baba, tinokutendai uye matiudza kuti tisavhundutswa nokutukwa kwavo, nokuti zviro kwazvo zvipfukuto zvichavadya senguo, zviundudzi kana zvichambwe, zviro kwazvo zvichavadya semvere. Asi kururama kwangu kuchavapo nokusingaperi, uye neruponeso rwangu ruchasvikira kumarudzi ose. Mwari, tirangarirei, fambai nesu. Baba, tinoziva kuti makarangarira kunyange iye Mozisi paakatorwa namai vake akaiswa pakati perwizi pamapundo, akava nemi Mwari, nokuti Ishe Kristu wakanga akachengetedzwa nemi. Baba, tichengetedzei. Bhuku yangu yotsanangura ichiti, Baba, tiri mboni yeziso renyu. Mwari, tinoziva kunyange nguva yaFaro, Baba, tinoziva kuti imi makachengetedzwa Jesu Kristu, mukaiswa Ishe Kristu munyika yeIjipiti mwedzi mitatu, mukava munotichengetedza. Mwari, maita henyu, ndinokutendai. Mwari, tinonamata tichikumbira simba renyu. Tanzwa mashoko enyu kuna zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya 11 kuti kutongwa kwekupedzisira. Zviro kwazvo munotaura muchiti, zvino ndakaona chigaro choushe ari Johani akanga ari pachikomo chePatimosi rava bofu, kuti anoti iyo ndakaona zviro kwazvo chigaro choushe chikuru chichena, naiye akanga agerepa pamusoro pake. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake, zvikasawanirwa nzvimbo. Ipapo ndikaona vakafa, vaduku navakuru, vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku youpenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvavakanga zvakanyorwa mukati mebhuku iroro, nezvavakabata. Gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri, norufu rweHadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mukati mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Baba, tibetserei. Toda kuti mutibetsere tibate, Baba, pakutanga tive nemavambo esungano yenyu yamakatarisa nesu. Ipapo mukati rufu neHadhesi zvikakandiwa mudziva remoto, ndirwo rufu rwechipiri, iro ndio dziva remoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yerufu, akakandiwa mukati medziva remoto, Baba, tibetserei. Tirangarire patakadzurwa, tirangarire Baba patakacherwa, uye tive tinomira nekutenda. Timire Baba tichinzwa imi, nekuti tiri vana venyu. Tirekere nzeve dzedu kwamuri imi, nekuti Baba muri Mwari, isu tiri rudzi rwenyu, nekuti muchatema murayiro yenyu wezvakarurama, uye muchatipa Ishe Kristu chiedza pakati pedu. Mwari, maita henyu, ndinokutendai, kudzwai nekusingaperi. Amen. Ndava kuda kunamata nevanhu, ndakupa upenyu hwavo kuna Kristu. Muise mavoko enyu pahana dzenyu, mudzosere mashoko kuna Mwari, nekuti Mwari ndiwo mupi wezvose. Mutaure kuti ini Mwari nhasi ndava kuda kutanga mavambo esungano yangu nemi Mwari, sungano yangu pamwe chete neupenyu hwangu kwamuri. Ndoda kuti mudzokorere mukumbire kuna Mwari. Iti Ishe Kristu, Jesu Kristu mambo wangu, maita yenyu Mwari, ndinotenda nemashoko makuru. Ndanzwa kutaura kwenyu Baba, ndanzwa kuti ndinofanira kuteerera imi, uye nditevere kururama, uye nditsvage imi Jehovha, uye ndicherechedze pandakadzurwa,
uye zvandiri gomba ndirangarire pandakatemwa. Baba, ndibetserei. Maita enyu Mwari, ndanzwa shoko renyu guru, shoko rinogona kundiisa kugehena. Asi Baba, mataura mukati imi kuna mabasa apostle chapter 70 pavhesi ya 30. Mwari wakaregerera hake nguva yekusaziva, asi anorayira kwose kwose kuti kutendeuke. Mwari, ndatendeuka. Munoti ndimire kuna zvakazarwa chapter 3 pavhesi ya 20. Ndimire ndichigogodza pamukova. Anonzwa izwi rangu akazarura gonhi, ndichapinda maari. Iye acharayira neni, ini ndigorayira naye. Ishe wangu, ndinoziva kuti mapinda mandiri. Chigarai neni, Baba, ndicharayira neni. Munotaura muchiti anokunda ndichamupa mubayiro. Sezvo ini ndakakunda, ndakagara kuchigaro cheushe wababa vangu vari kudenga. Bhuku yangu yosotsanangura ichitiyo, ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Mwari, tibatsirei. Wagamuchira muponesi wako kubva zvino, ndinotenda wava chisikwa chitsva. Amen and amen. So Mwari vanotaura vachitiwo, uye wasunungurwa naMwari asunungurwa zvachose. Dai Mwari vanga vava newe vakuropafadza. Nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwemweya mutsvene nerudo rwaMwari Baba ngazvive nesu nekusingaperi. Amen and amen. I thank you.